Zong na pili rin ha? Zong. Hey, man! Patreo sa sa braso mo. Ah! Sabi mo man pili rin dito dito. Dito sini. Dito sini. Siguro. Dami mo zong. Dito sini. Ganun kung bila barang ni dito. Ganun kung bila. Ano ba? Ang sarap mo? Ang sabon? Ito siya. Siguro mo rin marami. Ha? Huwag na po sa oras. Ano siya? Saga udah. Dia semua furidas do itu sih. Saga udah. Apa pokoknya kalau tahu bau sih. Sini suka terasa. Nggak tahu lagi. Nggak tahu lagi. Ayo apa? Ini nama. Asyik. Ini mau ke bawah dalam bulan. Ini benar-benar.
Amen. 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 Ayah, nyangka udah Asi ini madzimai nauye yenyanga indikupokana naye ndokurakaona magetsi chibamagwa ndikupokana napo madzimai aiwa akai apa denga rasora sekurakaona magetsi chibamagwa omoti nyanga imukadzotara mifenzi yatogara tichiona apapo ndoyakavarwesa nemagetsi kwete kuti nyanga hadzina kuona nyanga ipapo ndikupokana napo aiwa madzimai hapa ndopisa sekurakatorwa nemagetsi ibamagwa homo nyanga denga ndizvo zvariri kutaura kana zvino zvitaura denga sekuru angatonoporera hoku havangatopora kana vakuda kupora kuti sekuru akarwa nyanga sekuru akarwa nemagetsi achibamagwa ayawa apa denga apa muna madzimai shandise mweya apa musashandise kuda uziye kana shandise mweya sekuru akatorwa nemagetsi vachibamagwa zvinyakutobvita pamagetsi achitoita ngata imi izvo mweya zvawamboreva poyo kuti vakatumirwa nyanga yakavese magetsi ndikatendezveso ndikakuratei waya itori nemagetsi right now as you are speaking waya itori nemagetsi mukutaura zvenyanga sekuru anomborwa nenyanga wakatozviroita wakatorwa nemagetsi mukutaura nyanga ini nangu ndakuenda hangu haashara henyu muchita titititi wenyu ibvai apo ibvai papo maporofita zvenhema zvakataurwa nyika temeti tabata katinyepera panapa vana tatinoona tiatisoke atipafatazoka atisoke maporofita enhema akataurwa temeti ma pakaramu
esa mazai zvamukataura ndiriba ndichifundzire kumba chwedzere makwati kuti mari kuti kana kufanira kuratidza kuti ndiri mbinga kana izvi zvinoenda kuruwa wingiti Freeman macheso dzese chingonyang'anisa izvi ngobata pana acha seko pana ende mvura pana kana kubika chira mbrevisi pana unidza kutamba nawo izvi zvimanje handa si bana ngo no fun wake. Yes, I'm about it. Bavara. Bav. Ukuje kwachanzi chingomuno ngodzo. Afuje ndiona mbrayoni. Ndasuka maplate. Ndabva nochira mvura ndatombogara apa musotona matombo dzoka. Saka waita se? Abana ga nanjumira mimi. Mbuvo zvinoita kuti kuza kubika tonoti ngaita se. Ngoma kubika kuti ngoma ndizanda ro ngoma. Anda kubikira makusenere pano. Unorora ari kumadira. Ngoma nini nafa kubika ngoma. Ndasiya zvinhu. Ngakura mezi kubikira ni. Jafa murana wabika. Ngoma ndimbobika iwa aiwa. Nezoro ndindakabika nasi chete pamandibikira ngoma. Aiwa ndibika ngoma. Ngoma. Ndende batwileta ngoma. Ayotsekera kalebu. Ha? Maria. Autora ujaira. Unakasangana kamdara kake kakatira Dara kama kuka dara sasa kwa mchimbiri wa mchimbiri nika sasa kwa shule ngumu kwa mkuu ni chenga cha kusikiliza ndio chenye chenga mmoja ndio jamaa sasa nasikia roho unaroa fast sasa para murizo ndio para mimi kama ndio kwa kuchukua Go.
Gogo kadete tomboita wapaisa pasi che. Waita sei. Aiwa ngati wakutire pasi. Ngati wakutire pasi totangira napo. Ngati wakutire pasi. Ngati wakutire pasi. Apa. Okungotiro kuti netombofuka wachamuka. Gogo chitombo choraiti mbwafuka. Hey, bukai. Kotoraika mani kana mvura. Vanogona kumuka mani. Ngasema chira mvura ina. Saka ingotora. Ameno wakumei. Ai muzacho sikuru futi. Akujena nuroyo kumba kwenyu masika torwa siku nembenzi. Muzukuru chokwadi, muzukuru nokurwasa sho. Aniko Na mwari wangu. vanwa nemena. Gogo kana yamana gogo amurese. Gogo tumunyapa zokai kana igogo. Zokai kuti chokai. Amunoziya zokai kuti chokai. Ngati kuti zokai gogo futa mamnondo. Nuze chokwadi Amuro. Anbo. Sokurwa nemagezi chibama. Nanjisiziyo. Mune msika nanjisiziyo. Andakutsura. Mirai. Ene ndione mona. Ngawa unogona kufa. Nema. Ngawa awantu. Munozara mega. Mendo tokutiza hii. Ngawa Sekurwa akafa ndigari pa. Tichete sei. Nacho toramba ngatitua chakuretu isimba. Wanaona mkamangwana. Ndicho wakunde iri siku. Abata yuko gogo. Ndizati pa maimbo simudzana muchikuma nene. Muzake po. Asinyanyo, ndida kukuwa mango one. Zuro wewe warungu. Esebi. Mira hizo, ngaoto daiswa mbuti. Kambwati tata. Mayi wandina sana chira. Mira. Sana chira. Kai. Hey, bukai. Bukai. Sakero sio akiro kunyumuka. Aze kuma kinyanyo. Mango. Zimbishi. Anze waida kuti tijibetese nesoti. Zimbishi. Mango tajidiri. Seguro. Anozobambaro. Seguro. Dai mseguro chifukuru mukai. Amana kazvino. Zvachisachaziva kuti kachiri kapenyere kamudhara. Ai zvinhu zvindatoneta nazvo kuzvira manyifenda kamudhara. Kanchiziva kuti kachiri kapenyere kanotika. Kapenyu. Seguro. Rang. Pateza nguru. Unotienda kanopenya. Wabate yo mzukuru. Mwishacho Ndozidaka. aite muripo sekuru. Wakati ungatotize niupeka meno Ndorangu. imidzika mai imike. Wagezi kabura wagezi umeso. Madhara zvacho ai ndatoneta. Wagezi umeso. Maita nezveiko dai? Achiri kuzivera. 2 hours later. Ya, matita. Usikanzwa. Unogadzira. Ndaneta unazvo. Zimba vasati kususunga. Ndaneta nazvo. Hauturiki sikuwa hauturiki. Ai ndaneta nazvo. Zvacho Maimboita nezvei? Naisikuwa. Zikuru chichakazoitika kwa. sekuru. Asi kumatogona mamuka. Ndakaona ndega sekuru. Angari mawani. Navana ni mawani. Dai angari matuta ishiyanako. Koza kuli. Makanoti dono wadi mangu bebe. Kuli. Ndima chimzi chiti. Men. Mami anoranja. Mami magesi. Asona kurowe mzukuru wanyepe. Ona kurowe. Aiwa isi meni sekuru. Mami magesi. Mzukuru ne. Kuna mara ni magesi. Mira ndikuze. Ndakupatire pa. Chokwari. Mama ron magesi. Mama ita kuchapa. Leki meso. Dana ndakakutore mavhoti. Mira Chongoti imi magara munodetserana. Asi mzukuru yo. Sasa makano mira ndikudzeka zvakaitika kuti. Oh no. Achani pa. Anoza kukunipoma nekamugoti kangu kateti sachi amukana zvitazonzita apa. Mira ya ndinozo
Bandani. Bukan kau mana dengan kuna wafa. Mune face. Yey. Leg. Aduh bukan salah nih. Abang kita sim. Apa? Dijawab apa? Siap shashanga. Asiku tado misana asiku mkono wote mama. Agezi sakura na waroye. Magezi. What's that? Kupi. Ah, banana nuru. Mimi munyana tano. Mama riperi. Tujarohana. Mimi ndikuze. Siap shashanga ni shabu. Sikulonga lipo. Yi? Usukuriyo. Usukuru. Wasukuru chiko mama ukagemu. Usukuru. Mama ndinofara ndatokoni. Usaunda. Na in. Naro pare. Ngazokumbira bara kwa mega menonza me assistant sinyame. Pana nesbetu. Emi, ana kama uzokundi kama ndikuti zozokuru. Ani chikone mchidezo ndofana para kuti makutaura. Ngikuti kaise kuri wafa. Ndatotiza. Ndize kuma ataenda kwa madzimai. Moza. Baba. Isekuru. Ayi Gogaka. Jamzeko kwa mapesa une vitu zao. Anda right. Maronga rwendo andishukubani. Amungo nini? Mafunga rwendo. Achembiranga. Mafunga rwendo andikupei andisitombo kupai. Ngachembiranga ndishotaka. Mafunga rwendo andisitombo kupai. Manje kutora ndega kazintaracho. Kutora nedambudziko. Iombe. kutora ndega rega hayi. Andibararame. Kutora kandega. Anotora Lera ndiyase miko koma unipetera ngoda izo kwezi. Kokani unoenda kuchechi nganga mutodzide. Sekuru iri tempore ndega. Sana kwa kakabata kasikebderaka ndo wabvunze Tsano ndakaromba kwenyere. Ewa, ndakubvunza huku maiona kupi ihuku? Bwana zinzi. Huku ndepadeni pangu ihuku itsati. Ihuku iyi ndepadeni pakuita sei huku inatenga. Waitenga kupi? Huku ndatenga kumwe mudhara ndonyanya nokupai kumwa doro muri wadiki kufunga sina basi. Ndiro ndatotumwana mukoma wangu, but huku ndepadeni pangu. Bamni, mwana sei. Mira itoni. Ativhira apa. Shi. Akaka huku ndokaziwa. Unokaziya saka. Ndokanaka pia. Saka unzoti mumarani ese awanika huku dzinenge iye. Aiwa, inowanika but ndepadeni pangu. Huku ndepadeni pangu. Saka. Kana ndepadeni pangu it's okay. Chindipaka huku yemba. Iwe nditire mushwanza. Ukaenda totenga ndotobvisira mari ndokupa iwe. Aiwa, ngawabvisa mari iyo ngatenge chinje kupa. Iwe uri wokupi umbani. Yoto, baini. Waraiti ndakutenda unoona. Ite tarakonoda wewe kana. Dzinza rese. Dimani untabasa kutibira mudzimba mara. Dzinza rese kana mukava dzinza rese ndiri kudai. To be continued episode 4.